Vanzvadzi hazvinei makadi zvenyu tiripo makadiwa aiwa ndiripo ndoti makorokoto egore dza 2025 makapinda zvakanaka ndakapinda zvakanaka aiwa tinotenda Mwari. Vanzvadzi muchiona ndauya kudai zita ndinonzi Robert Tapfumane ndiri mutapo wenhau anoshanda kune inonzi Zim Newsbeat TV. Zim Newsbeat TV is an online television kureva kuti inoonekwa paindaneti. Panewo munhu wandisingatozivawo akanditumira message ine nyaya yenyu ndokuzonditi amukwanisi here kuenda kunotaura nevanzvadzi zvinei kuti vakwanisewo kuwana rubatsiro, ndosaka maona ndauya kunoko. Saka chandoda kuti ndizive vanzvadzi hazvinei, ndoda kuziva kuti dambudziko iri rakatanga sei mukati meupenyu hwenyu. ini ndakazvarwa ndine cerebral palsy ndiri mudiki amba ndaitombopamba pesa ichitombogona kuita zvinhu zvangu saka zvakazongotanga 2015 kurwadziwa musana ndichingofungawo kuti ibasa randiri kuita amba ndatoona bhonzo rakutobhenda nezibvi ndakambodona rakatyoka ndobva vaka zvakatangira zvatoitawo yesu kudai vanaenda kumadhokta kanzi kuda kuitwa operation asi operation yacho iri kudhura handi afford semunhu asingashandi nepekugara handina nechikafu chekudya handina zvese izvozvo ndoda rubatsiro. Pamakaenda kumadhokta ndanzwa muchiti operation yacho iri kudhura, makaenda kuchipatara chipi ende mari yakanzi iri kudiwa imari? Ndakaenda kuparinyatwa ndikaona dhokta zvikanzi operation inotogona kuita 50,000 noti pabvonzo vanochaja 10,000 zvinoenderana futi nekuti ukuda kuitwa sei. Ndoya vakandibudza mari iyo. Saka izvinezvi muri kuchengetwa nani endi munhu wacho anokuchengetai anoenda kubasa here kana kuti zvakamira sei panapo? Ochengetwa nasisi vangu anototadza kuenda kubasa nekuti ndinenge ndichida munhu anondiendesa kutoilet kwacho havachagoni kundisimudza nekuti toilet yacho iri kure nongoswera ndakarara ndodaidzira bhaketi kana pasina bhaketi anotowana machira angu atota saka anototadza kuenda kubasa nekutoti kurarama kwacho kwakatooma. Zvekudya munofarira kudya chii uye zviri nyore kudya kwenyu zvakamira sei? Kudya izvozvi sadza hazisi kunyatsopinda nekuti nekondisheni yanga sadza ndikadya kaka umira moyo haripinde. Ndodya zvinhu zvakaita senge dhiringi maheu neporiji ndozvandikwanisa kudya.
saka apa mati munotogara makarara saka kana kuto munoswera makarara saka kana kuti tiregai ndimbogara ndakazembera madziro hamusi kukwanisa. Hanichakwanisi nokuti kwese kwatoparara. Vimbi rangu rakatyoka nemusana wangu akatyoka saka ndobva ndatadza kugara. Saka kana pakawanikwa wheelchair zvingabatsira here mukurarama kwenyu? Ndanzwa muchiti hamuchakwanisa kana kugara kana kuita sei, asi pakawanikwa wheelchair mungakwanise kuzoipusha here kana kuti munokwanisa kuzongobatsirwa nemunin'ina wenyu kana mukoma wenyu wamurikugara naye? Wheelchair inondibata inobatsira kugara nelamba coseti inobata musana wacho nemutsipa wacho nokuti nyangwe ndikagara ndakabatwa nemunhu ndodonha. Saka ndakutotya kuti vanhu vanondidonhedza ndikatyoka ndikakonzeresa kuti imwe problem nokuti dokta vakati haufaniri kutombotyoka. Ukatyoka yatova rimwe dambudziko. Saka ndichigara ndakarara hangu kudai. My Blessing uyamire panapa. Iye zvinezvi zviregai titaure namai Blessing timbonzwa vachitsanangura upenyu hwemunin'ina wavo amire zvenyu papapa. Amai Blessing, munin'ina wenyu ndikuona dambudziko rake raane nguva. Zvakakuomerai sei kuchengeta murwere ane kondisheni yakadai? Zvakandiomera zvokuti dzimwe nguva ndotombosvika pakunyatsoomero pokuti ndotombonochekwa BP ndonekwa yakakwira. Nekuti munin'ina wangu uyu ndakazama zvakawanda kuenda kunana social welfare tikamunyoresa ndichiti pamwe ane rubatsiro rwavachandipa ndongodedzwa. Vanotomuziva vamwe vanhu vekusocial welfare vanondidedza, ko munin'ina wenyu mazoita sei? Ndototi akanyorwa asi chinenge chaitwa hapana. Saka ndozosvika pakuti chidzai ndingotsanzira zvandienda kwanisa ndega. Saka dzimwe nguva ndotombosiya mwana wangu musikana abuda achimutarisa kuti ndimhanyo ndinobatanidza ndoyo nezvandinenge ndawana kuti tigone kurarama. Pano pandinogara pamba panotodawo futi mari, uye ifamily house zvayo, but vanhu vacho vanotoda mari, vanenge vaitoti bvisai mari, hamungangogari mahara wese sti motogara nemunin'ina wenyu. Anoona magariro andakaita kuti muno mukitchen, asi ndoma ndakatoisa mubhedha wavo munomu. Ndo mavanozvibatsira vari, ndo mandinotoitira zvese nekuti handichakwanisa kuenda nawo kutoilet. Bhodhi yavo yakuita kakurema kekuti handichagone kana kuvasimudza. Ndakatoomerwa zvokuti kusatodonha ndongoti aiwa ndimwari vanenge vachitondisimbisa. Ndine dambudziko rakakura zvokuti kuti ndifambe naye kana tikainvhaitwa kwatainvhaitwa handikwanisi. Ndotongopa excuse kuti komakanganwa here kuti ndina maini nazvine handisi kukwanisa. Kutongogara ndakavatarisa saizvozvi. Hapana chaachinyatsogona kuita chaanokwanisa kungotaura. Wheelchair anoda newheelchair inonzi cerebral wheelchair yevanhu vecerebral, nekuti most of the time anenge aifanira kugara akadii akaita kunge kakuraririra kuti agonewo kubuda panze. Izvozvo haachabude panze. Dzimwe nguva ndoti ndikamutarisa ndotonzwa kuda kuchema, ndonzwa kuremerwa nekuti anenge akangorara zvaakangoita izvozvi. Pakudya anofarira kudya chi munin'ina wenyu? Pakudya anoda malight foods zvakaita kunge zvimaspaghetti, raisi, macornflakes, zvimayogurt, zvinhu zvisina kunyanya kuita masolids. Zvaizve masolids haamakwanisi, haachamakwanisi nekuti izvozvi kuti aende kutoilet kunozvibatsira haachagone. I think zvinana muduvo make umu munenge musina kunyatsotambanuka zvakanaka kuti anyatsogona kupusha zvatinoita kuti munhu ari normal chaicho anoenda kutoilet every day, but iye anogona kuita 2 weeks asina kuenda kutoilet. Chaanokwanisa kuita kurasa mvura chete. Akabatwa nemudumbu kungoitira imo munomu zvazvitori izvozvo tindotosimba. Dai ndiri mumwe munhu maipinda munomba pamwe muine mweya, but ndinotosimba kuti kuchinja kuti zviite dzimwe nguva ndoti ndikaonawo mari nomutengera mapampasi.
but mungoziva mumapambazi evanhu vakuru ndichida kuendawo kana kuti zviye zvekuti kuma all night ndosiya ndamupfekedza pamba ende ndotobuda zvekuma10 kuti ndiende ndobatana nevamwe ndodzoka kuseni. Saka ndogara ndine pfungwa yekuti nhai komaini nazvi handikwanisi kuita chinhu chekuti ndonyatsotonda kunodai nevamwe ndinyatsoti sika ndiri kubasa ndikatsvaga munhu anoda kuti amire naye anopedzisa kuti maini handichavagona unongoona kuti aiwa isi mhosvo yake haangazvikwanisewo izvi saka ndiye ndingori nawo. Ndanzwa muchiti makaenda kusocial welfare ende vakutomuziva. After that vari kuti chii chiri kuvatadzisa kuti kana kuti panzi paiwanikwa social welfare pawanikwa wheelchair kana kuti vanzi endai kuparira nyatwa munoitwa 1 or 2? Pane iyo ngekenti yangoti edu process iyo tasati taita yekuchipatara tatitori murodhi kuti tizviite kuti tinonzwa nyaya yekuchipatara kuti vangatibatsire here, but zvesocial welfare tikati kubva kunana 2012 pane pamwe paimbobatsirwa zve chingopohwo kana ari masaga enenge echibage kana ari mapfunde ndo zvaikwanisa kungoita, but chatakanyatsoona chaicho ka chisvino chonyatso kuti munhu akadai anofanira kunge achibatsirika hapana. Zvimwe zvacho unotoona tongokwanisa kutongozviitira kutsvaga chibage akungambondiremi anokwanisa kutsvaga chibage ndega. Saka ini zvandaichida ndida kuti awane wheelchair towana pekugara pakanyatsotambanuka kwete kuti kugara pamba pane mitauro ndoti mitauro ndoti ndiri kutarisa munhu akadai so. Saka zvinhu zvinondiremera zvokuti nengu chingoti vedwe kana kuine vanokwanisa kundibatsirawo dai mangondibatsirawo kunyanya pekuti tinogara takangonotambanuka tozvigarira tisina kana kuti panoita mutauro kana panodii izvozvo zvingatondibatsire chaizvo. Sisi hazvivati pamakaenda kwadokta kwakanzi kuri kudiwa 50,000. Alright, musi wakaenda ndakaita kutumira nemwana mukomana umwe munin'ina wangu ndandisipo, ndakaita wekutumira ndikamwana kangu musikana vaitaura kudaro kuti akanzi operation yake haitwe munomu inoitwa kunana India, zvichitaura kuti kune kuchidiwa mari yakatowanda chaizvo kuti isusu hatikwanisa kutoiafford. Chimwe chachakutotinetsa muchiona tatakazvinyararira kudai ndechekuti tikunzwa vanhu vakawanda vane hama dzavo dzakaremara kuti vanhu zvakaita kunana social welfare vakuti take advantage yevanhu vakadai so kuti chero vakawana rubatsiro runogumira kwavari pasi kune munhu uyo akaremara wacho chaiye hakuna chinouya. Saka vanhu vanopedzisira kunyarara nehama dzavo dzedzitorimo mudzimba umu dzakaita kunga nazvinevo. Saka vamwe vanoona kuti hakuna chatiri kudii chiri kubuda chatiri kuwana, saka ndofirei kuti hama yangu inopedzisira kubhenefita vamwe vanhu iye asina chaari kuwana. Seizvozvizvi hatingamboverenga kuti hanzi takabatsirwa nesocial welfare zvinoenda kure, aiwa hazvisi zvinhu zvekuti hanzi tingatombotarisa kuti takabatsirika, aiwa kana zvizhinji tongozviitira tega. Ndisingaziva hangu chiro chinoita kuti vanhu kutaura vanotaura zvinhu zvakasiyana-siyana. Handinyatsoziva hangu kuti mabenefits anouya kusocial welfare achinzindisai kuvanhu anenge akamira sei, anozotadza kuita sei kusvika kuvanhu. Asi chandotoziva ndechekuti iyo social welfare inenge ichitomirira kupiwa mari netreasury yatinoti Ministry of Finance kuti vazodistributa kuendesa kuvanhu. Asi kudai kune masangano anomirira vanhu vakaremara, makambosvika kwavari here kana kuti mune ruzivo nezvavo? Kumwe kwese tasina hedu ruzivo nako. Kwataingoziva ndikoko kusocial welfare kuti vanhu vanenge vatofamba mumaraini muno moti tiri kunyoresa vanhu mune munhu akaita sei vasvikawo pamba muri vangani kudididi tovaudza kuti aiwa takadai pindai muono ndine munin'ina wangu akadai, ndozvapataingogumirawo ipapo. Saka tingati zvinhu zvamunoda iye zvinezvi ndozvati zvakawanda nezvimwe zvinotodhura. Handiti chikuru ndechekuti dai mari yawanikwa hazvaenda kana kuIndia kunorapwa. Zvinhu zvamukati day to day needs zvamuri kuda kuti vakasununguka vakubatsire nazvo ndezvipi? Zvakaita sechikafu ichocho chaanoda, malight foods andanchitaura iwayo ndo zvinhu zvakati omei kwatiri. Anoda zvinhu zvakareruka mukati mudumbu rake umu. Wheelchair yekuti ndimbokwanisa kumuburitsa panze. Cerebral palsy handimoziva kuti vanhu vecerebral palsy anogara vakaita kunge kakurara. Ndakambosenderwa mafotos ayo ndikaona ichiita zvekuma $560 of which handisi kuiafford. Alright, 670 US. Saka ndiwo wheelchair anokwanisa kuti ambobudawo panze. Ndikati ane time ene zvaane 6 months asingabude panze.
hatikwanise kuti abude panze noti wheelchair yanga inayo ndiyeye chekugara chechi yakangoita kunge cheya saka haikwanise iyo anoda yakaita inoita sekunosilanda kudai so kuti anoti sakarara akabatwa musoro obudawo panze achiona zuva. Ndiri kuzvinzwa nhamba dzekuti vanhu vakubatei vane zvavanokwanisa kuita rubatsiro rwakasiyana siyana. Mumwe anogona kuti aiwa inini ndoda kuvapa hembe, mumwe oti aiwa inini ndoda kuvapa magumbezi, mumwe oti aiwa inini ndoda kupa chikafu, kuti mumwe wabva ati aiwa inini ndoda kucontributa towards mari yeuche. Nhamba dzenyu nezita rinobuda ipapo dzinoti chii my blessing? Nhamba dzangu dzinoti 0776 785 889 dzichibuda zita rekuti Fortunate Nyamayaro. Ndiri siswa hazvine Nyamayaro. Marare muri kugara kupi? Togara muGlenview pa 6837 muna 97th Crescent. Glenview yakakura, kune 1 kusvika ku Ameno kusvika kuchi? Glenview 8. Handitika aiwa muri Zimbabwe muri kuinzwa mukoma wahazvinei ari kutaura kana kuti my blessing manzwa chitara vachita nzonzi Fortunate Nyamayaro. Nhamba ndo dziri kubuda pascreen apo. Ngatisunungukei gore richitanga toziva kuti inguva yemaschool fees, asi dhora rinobatsira kune vane chikafu chakasarawo paChristmas negoredzva. Zvanzi nahazvi aiwa ndipei zvangu inini ndinogamuchira. Vamwewo vane magumbezi mamwe ari extra ari pamusoro pemawardrobe apo. Manzwa my blessing vaitaura kuti aiwa ndinotogara ndichiwacha magumbezi nekuti hazvi haachakwanisa kubuda kuti aende kutoilet kana pasina munhu anongozviitira ipapa tobvisa. Hongu sekutaura kwavaita mumba matiri ndo mukitchen mavanotobikira, asi vatotaura vakati aya dzimwe dzenguva dai ndisingatomira maitonzwa mumba muchitonhuhwa, asi tatozoshamisika vakutoti ndo mukitchen nesmart irimo nesmart ina hazvi. Ndofunga muri kuita sei muri kungoiona safe inodiwa. Vakasununguka 2kg safe chaiyo kwauri inogona kunge iri diki, kwauri inogona kunge iri shoma, asi kuna my blessing nemunin'ina wavo inenge yakawanda nekuti zuva nezuva vanowachira munin'ina wavo. Chikumbiro ndichocho, nhamba ndo dziripo. Wheelchair iri kudiwa, cerebral palsy wheelchair zvanzi 670, tongoti $700. Ngatiti mudeme nhamba ndo dziripo. Tione kuti tinosvika pamari panopera January. Tinodzoka zvakare tichinzwa kuti pane zvawanikwa here, pane zvasara here, zviri kudiwa ndezvipi. Ngatisangane mune mamwe maprograms.